Yeah man, when the rude boy he makes funny, tell him block up. When the mood them try to stop ya, tell him block up. When the people them distress ya, tomirikidza nhongo pamusoro pekusada kufunga mirikuita mafactory ezvirere nyaya yekusada kukundwa mazinedi akakwana asi mweyi nemabende tichinamata kuna mwari but tiri kutaura chibhende satani ndiye mwari wemari saka uri kunamata ani nokuti vakarurama vanomakwa kupfuura zinadheni zidhani kana uri madzira wambofa ukareflekta chiedza kana uri music career ungangoita ads career ndiri kuedza kuvhura pfungwa dzenyu nenzizi kuzoitira pamunovhura maziso dzinobuda semusodzi kana usina mukanwa wambofa ukapiwa mukanwa toita ego kana takapfeka hembe dzine malo toterwa murodhi nemakungwa achidedzera kuti mama mwiri yevasikadzi iri konzera varume munyaviri vamwe anopara mhosva nokuti pane wekuisairira wakasipureya mushonga wemapete makonzo atize vamwe anoti vakadzi vaifanira kunzi vatadzi wakasadzidzira kudzima spika iri kumeso kwako ichazhezhera ichiti cellphone yangu ine vibration yakasimba zvekuti yakarira ndiri mubhazi rangangopinzwa pasi pebridge if you want to feel my shoes tora tsoka dzagodzilla chakanaka chakanaka mune tsafa nekugeza ndiri kufarisa nokuti ndawina kese yange iri kukoti zese tadzokurwa brain yangu ine substation ndofanira kunge ndichirema 81 kgs but pamang'apa pakarasika nyama yakawanda mumvuri wangu uri daundiraya by surprise and that's the reason why ndine maflat like kukoti Blocomela, blocomela, blocomela.